Marasta ndepi? Hapana. Mnetwa nini? Mfana taurisa mimi. Simba ndo pamani mkomana. Kwewe? Mnetwa? Dozi master. Hapana ungu. Amai vako akakuparisira kuti rimasa unonzani? Master Mbare. Kusara kuri kubereko. Benson Diverson. All right. Nokara? Chitown ku? Santa Maria ndiko manje. Kwachigwanyi. St Mary's kai. All right. Koyo? Sawilance. Ona manje makuda univhiringa unonzani zita rako chero kubereka? Charles Masawe. Ko Sawilance inokwana ba? Takazogara Senel. But Masawe tra Sawilance. Oh. Neta nezvi? Music recording yes. Kwewe network? Vanhu wakasakiwa nedhodhi. Saka uri kutyei? Taurisa. Ungatye marasta. Takaenda. Oh. GMN representing arts and entertainment music artist. All right. Unaimba? Banyame taurira pasi. Hey. Saka hapa iwe unaimba hivi. Kwa hiyo unaimba? Mbaita freestyle tizo. Patenda rebo the movement lost but the shetina the kundo coast open mamoka and the boast open madinga and the toaster bujen the pifimbo roaster master so remarkable flori bad pachaja fiji take my presidential guard look I see hip hop here. Yeah, That's hip hop. Yeah. In Urambe. Yeah. Une song yakamborire nokoridzewo namai vako munhu. Chimbotra kuvapa but avasikuitodzirire. Upani. Upani. Amwe vanongari kumberi koko. Sha. Ani. Kana delightful Zimceleb. Oh. Saka wakapa Zimceleb uda kuti vaite seni song. Lero twangoti kushiro wetu. Andinoza Zimceleb unoda mari. Takatoipa mari. I-business vanenge vari pabasa. Yeah, Oh, ukubanzwisa. Ko real master. Munoimba musambo wei? Toimba music. Yes. Oh. Chimboimba latest yakapedzisa kurekoda. Taura kuti inonzi chii paridhim ipi? Harisati yabuda ndira kukupa imanje. Yeah. Kuzi dzakabuda vanhu vagara vakutozinakirwa nadzo. Saka kupai kamwe kasati kamusati makunakirwa nako. Kamuchanakirwa nako. Aurambe. Inonzi amaizvi chauya. Inonzi tsamba kune munhu wangu wanchazorora pamwe yatizivane asimbotyora uchi wangu wandoda kuzorora ina ndidi zvangu kuti kunja akaborora vari kucheka kunze kunochekwa peta muswe usare ngonzi unotweka havachatyiya vana moyo unoteta vanokutsotsa machine size inotenga usangopakura kurega vanhu vachichachura mileage yacho inotaura injini yafamba saka amai zvichauya chengeta mukokowani ndichauya usangokedebura kuzikanwa kunzi unokudubura inonzi Black Power EP ipapo ndo pane mazvichauya ari kuuya kamisu ipapo zvikuya rini April, end of April mabhomba angatotanga kuzi tisu wacho ari kuuya izvozvi tisu wacho ari kuuya timukurira itutorira ndine wacho ari kutorira zvokuti pandi kutozvinadzosvika ka havesi vari kuziva kupiwa paredhio kurira paredhio ndo pamwe pacho vanotozorwadziwa netoridza kuzi ndatanga kurira handipere kurira handiti handipere Sawilance ndezvishuwa zvekutaura real master mfana anogona pajina kuti
Unanga chirwadziwa. Tingatadzine kurira tiri paside pesvikiro remangoma. Iri ndo svikiro. Mamozwa gombwe remangoma. Asi kuti svikiro guru remangoma. Kuti vandonosvikira mangoma ese. Saka nezvinyowani zvakawanda zvoda kuti vape because kune guru Mandira. Ndidhima patava kuvapa mupeta beni. Saka tine zvakawanda patine ngoti ngoza zvichitika dare racho ngesara seti ratambirwa but aba sviko riri kubamba pari kubuda pacho ka iva nezviombe. Oh. Last rhythm yamakarekodha inzi iyi guru Mandira. Kungwandira. But pane rimwe rakabuda nozi $5 angana risova riri YouTube. Channel inzi Sawilance music. Imba song yako ipakungwandira. Ipakungwandira. Vanorwadziwa wakabatapisa sinivo vane lofu vanobvisa igodo ipapo ndinenge ndisinganzwi andione ndinenge bofu vane moyo ine hondo inodzimba hana kuti wawina kabodzi asi vawina kana kunona vanototadza kurara wangowana zvidiki muchatiroya sekutamba imi saka ndati bvisa godo bvisa ruvengo muhana bvisa godo raunoitirawo hama coming soon and saka wewe hip hop yo hip hop to the fullest. Unoza kune mfana anonzi Holy 10 akakuunganira yakukikirai panzi mese. Chinyaya yekuita kuti kikira panzi tezi but nyaya yekuti mukana wake wakasvika wedu hausati wasvika. Unosvika wedu chisi chavakikira panzi. Kana mba mune makutoshanda futi nawo. Vanenge vakusenzera isusu. Alright. Ingo zvaunenge utori nembinjikiri. Zvotangira kuno zvoperera kuno. Alright. Hauna kamweri. Karipo. Ngakauyi. Supernatural killer. Wona nene vanodedera. Prefer in a thriller. Young niggas vakumerera. Do you know kill it's a dealing? Shetira chora tori derera. I've been winning. Sadza mundiro ndavapedzera. Mondi dzecho dzekupisa. Tyre. Enda urambe. Aurambe. Gaffa. Une song yakamborekodhere kana kuti kungoita zvekufungidzira pa. Apa ndine brand new EP release mid-April, days before famous. Inonzi? Days before fame. Day before fame. Days before fame. Alright. There's 6 tracks there. Pana Sawilance Productions. Pana Kids made it. Pana Major Tyre. Pana Jakes on the track. Bomba. Mabomba. Bomba iro. Mahore. Nice Sawilance. Ichoka lechikuita nongomana. Mahora bozi ndipo kwatuchoda futhi. Bozi makatazana same flow. Maitsesa ndisakamabika but vangasingazo. Isikiro kandora kabika same flow kana cheka na bomba na toiva manje. Saka patakuti mboene vamwe kuti bozi disedu choda kati mangoma dzeko kuchitumisa. Mangoma dzimai manje angambotiza but apata adzoki. St. Mary's. Kwachigovanyika. Chitumisa yedu yese. Makatoibata. Apa asumba apachitori chiprofita bozi apa tavangowapa kana kana zimamanzi mashoma yawo. Chimutika dzoka. Varitoziva. Kuti masvika pamufana kunge masvika. Masvika ndingasvika bozi chimbe yacho taimboitsvaka takaiwana. Naye. Bozi rato zanzi kuchitawo nimushaji. Kuchitawo musha mukuru ndakabva ndatonzi the future king. Zoti ndida kutopinza vafana vangu vanyowani muchadzo. Ndopano ngoda kupinzira yana Junius Praga. Ana Madede. Ndopano wakawandisa singaiti ari. Wokuti unopano wakawandisa nemakore mangani? Dangoziya iwe une makore mangani? Zimakore manje azodai DM dara titora. Aiwa une makore pindura mubvunzo wangu. The 16 years. Une mari? 16. Saka vapana wakwana Junius Praga asimombe kore. Kumangoma the future king vari kuwe. No. Vakatouya vakatosvika but basi vaburuka. Sokudaro. Daro. Chimborowa isong yaunofunga kuti inoita hit. Ese mahits but ndikatokukamurira mamwe mahits. Mbodambura kamwe kacho. Mubhaibheri dai uri maipotifa
inini Davhidha chero une wakondosvika Sami akagerwa paya akaona malaika blaadhamu paya dzakanga dzatotaika wani saka ndati kana mukanditeya nemukadzi yakanaka shuwa mungandibate chip hey ini mukandifeya nemukadzi yakanaka secret ndofumura dhiri what dai kunaka kwaisungisa dai wakatotorwa nemapurisa baby waipike jeri ende wainyimwa kana peri coming soon ikaka futhi kari pa EP futhi akasati kabuda mahits chete zvetu vapana vangu vandichakubikira iyava yori kodairo ri pasaiti uchicha uninyasozione makore makani unoenda kuchikorere mfana uri kodairira zvisina ndibasa rese wakatoti draw wakaiwewe wakandidrowa uri kuitiswa nariwo master muri kuitisana ka saka hautomboimba kana kuita sei ndimunozotanga kuti muri mamaneja ake kaini ndikunyebei ndatomaneja chigame ichi because inini nasilent killer tisitega tasara tikurira kuzindana vamwe sakapera asi mudansanzi yakapera but kwasara inini nakila nasilent killer muri tu hurungwere takaenda iwo manje wakaipedza sei uyu akapedza zimdanzo but anopedza isusu kuzimdanzo hapana unofarisa you run the street mamopinda mutaundi eri mararo une makore manganiwo 26 ausi wachembera here pazvinhu zvacho wazvitanga rini last year utanga music une 26 shamani pakaipa young nigga for the cheetah, man I feel like a Moses. Did it another my bosses, very limited to prophets. We don't get phone in my office, Chakasiga my bones. She's a gun get the zombie. Makasara sema stombi. Did a vodka muzi jumpy. Vanavari poma pombi. Bauya nasawa ne kombi. Yeah, okay. GMS. Yeah. Yeah. They can take me out of the ghetto, but they can't take the ghetto out of me. Yeah. Uri saladi ke? I'm more than that. Wakaenda. Yorambe. Enda unyebe futhi. Yeah. Ko umrasa kana umsaladi uchi? Inini ngori ghetto youth. Ghetto youth. Yeah. Ndambobvunza pasina music unorarama nei? Pasina music andikatorarama. Ayo chii chinoita kuti udye chikafu ndozvandiri kubvunza. Music iyo inotondibhadhara zingeti. Mari yakabhadharwa yakawanda imari. Taura chokwadi. 250. What? 250. Yes. Ndani akaupa mari mpana wakunjairira kamanje. Ndani akaupa 250 wanga wainyaji wa 80. Ndizadzabhurere kuti yangotiba tirimo seka kwataita vatombobvunza dzirimo. NB inotishutira mafirimu NB Films kufadza vanhu mutemo isong yoyo tokoti ndo yakatonyanya kundibhadhara then ndakati singatopuwa mamwe makazeti nanhasi kuneza bomu notorwa mamwe madhaba akawandisa saka ndorarama nemuzi lazima artista tete mari nemashows takuita mari neendorsement umu ndo munopinda mari mushward bank nostracount ndakarara zviri zangonono unonzwa message iti yes man saka makuwerere kai muri nemuridzi pari kupisa aurirambe pari kupisa nezita rajesu sasaulensi titaurire kuti mobatika sei vakomana vanobatika sei ava vanaoda komana
bara tutanga mawex tanga banonga mawex social ba Sawilance music YouTube Facebook utona babi babo Instagram same then studio unonga wasino mafoni musuka kuchitungiza ngutsaka sawa achikwanika musuka achikwanika masenimiriza utaze shikuno shikaringera ngeke mobako ina robato matpa vanembudzi vanoma WhatsApp kuza ne WhatsApp same number 078 52 88 683 izokerera futi 078 52 88 683 saka naida kutumira eko keshi zita rinobuda ipapo Charles Masawe saka ngawangozoti Svikiro Remangoma tenge tiri guru mwandira riwo masa una zvekupedzisira zvekubudisa nazvo zvangu hazviperi zvakawandisa but tingongoro tumapisi tupisi tukakoshesesa but indokumbiro vanhu rwadziwa vasingarwadziwe hai ngatirwadzirwe mumwoyo but kufacebook ngatisaregedze kufollowa nekuinstagram nekusubscribe kwese yangu dziri kumasternotes varwadziwa ungodaro ngono zvinobhohwa zvinge zviripo zvinonakidza zvacho kuti zviripo saka namba dzewhatsapp dzekufona 0715 268 488 zvikafamba zvakanaka ipiroro muchatoriona pageto ground mawani awa music anchaisa zvakumbesa tichaisa ndosaka ndatoti zvikafamba zvakanaka safuture king ari kutonga ka tichatonga kusvika mufoni but namba yako ndeyekumusha kainhingi netwani kai ndematsisaga but tinayo hatina chatisina itaura iyo 0786 306 021 zita rinobuda ipapo Benson Diverson. Alright, ko baba YouTube subscribe my channel, Instagram Tyno German Chivige, Facebook Tinotenda Chivige, gmail.com. alright My SoundCloud just type Tyno German, then it's a Kuda. Big things going on. phone number maise Phone number 077 0789 789 364. 002 0772 905 722. producer budai tipedzere nyaya saka zvoita noti ndisei tine mabhaziro azo takaplana sova tine riti makatanga kubuda $5 ndikutrenda so tikunoti kumadjs ndichimani madjs vakumastation vamwe vacho towafonera chidai but yatombokuma kuti munhu toro mumbonzo zatinazo shomaneni zvatinazo kuti mumboona kuti our talent rakasvika pari because ndine mamwe maartist maupcoming atingasita kuzikanwa but anga talent like so takamaona senflow pakauya ka is like an upcoming but akazoya akaita hit zvakazikuvakaita se ikabvachisa sati kundoti kuzimdance futi kuti zimdance sapereka kati mutiro vadiki vacho tumboita se timbosumudzo tuzoti vakuru vakasakura vachi vanenge vachinetawo timbotira vadiki timbomboisawo pachi mastation papa even mashows tikumbiro. alright maita boboys TBF coming out soon. maita bo Featuring Saint Flow. one love One love. should Dapi.